Chidhina chinoti imu. Iye yu yanzadze inoti imu. Kurosa munofanwa kuziva. Anditira. Saka namuchisvika pano munosvika kuona imu. But still you are going to be involved ka. Tingori pamaka. Musatomboditi involved dai mamuchizoti ndiye ndiri mumunyaya. Ezvinomasvika muchitaura nehanzvadzi yenyu. Iye hanzvadzi yenyu yadi kuti ichisvika pano yondidaidza totaura pamwe chete. Kana mamuchida kutaura nyaya dzenyu ndisi madi kuenda uko. Zvekuti baba vani kana kuti hazvina basa but ndikutaravazive zvokusvika vachiita pano ndosaka ndati ndivaunza saka ndiregedzeitaurana zvakanakaaitaurana zvakanaka Murora kwawakabva hakuna vanhu variko hakuna hauna kumborayirwa iwe unofanirwa kudzokera kumusha kwako unorayira I'm telling you hamuyezonongedzera mumba mangu musatombonongedzera zvenyu wandikwazisa pandasvika pano zvine basa rechi imimi zvamava muchiziva kuti ndiripo madi kusvika nditsvaga first dzokera unorayirwa kwaka izvo zvandoramba zvokutongwa mumba mangu ndati kochigona imimi unoita seiko kumuita seiko munhu auya pamba naye muri pamapenyu butkamudadaro vanhu vasvika pambaka nokuita seikoimi havandinongedzere maaiaruakuruaaazvakana basa neniro ayeiwa kana mailin ndinyarawo kanayo mana munodaro neko nayakomana munokwadzana here mani munokwadzana mbaa unokwadza kaniwe naiwe uyo ane operation mani munhuimakonaurowana mani hazozvisiya zvichirowa neni mesa pana kana ari kunzwa ndizvokutongwamunopara ngozi bumbaka muri kuita seaiwa kanao mana musadaro kana iwo ndirespectoka nditete wakwavo in the first place nditete wakwavo imi mofutokutogarai pasi mani tozvisiya zvichirohwa muri kuita seiko imi aiwachiendaiunonamata kani maidinda akuna kudaro so munoita seichigarai pasi apaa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 a
Apa yang cenderung zenda kuhuni?